VP Chiwenga warns miners, the minerals are not yours, they are for the people of Zimbabwe and future generations. Chiwenga addressing miners at the mine Endra in Bulawayo today. Sarabina mashoko ari kuda panguva ine achionekwa kwenzi VP Constantino Chiwenga vari kuchema-chema nezviri kuita maminers, especially zvigananda. Vamwe vari kuonekwa kwenzi vari kutomaina zviri illegal, vachiita mabusiness, vachiita as if they are working with the government, but panguva ino vachiluta maresources, panguva ino achidzosera maresources kunyika, achiti haasi evanhu maresources enyika. Asarapinda mashoko ari kubuda zvekare panguva ino zvinyatsoratidza kuti nyika iri kutetenewa. Ndobva subscribe like on the bell icon. BBC inoenda mberi ichiti Zimbabwe recorded this video in Chirugwi. Zvichava neboterekwa mountain is gone. Chinese working together with the ZANU-PF officials are destroying Zimbabwe. They are digging everywhere. If they don't get the amount of minerals they want, they move to another place to dig. The danger: people and animals around this area will face water crisis, diseases like cancer caused by chemicals used during mining. The road is going to be a death trap because these guys are mining along the highway road. This beautiful land will be left useless. Zimbabwe in deep shit. Ndo mashoko anobuda itoko panapa, vanhu vachiratidza kuti havasi kufara nezviri kuitwa nema-illegal miners, pamwe chete nevamwe vaitoregistered. Mukaona semachina avo vanenge vaitoregistered vashanda neZANU-PF, but panguva ino they are deteriorating our land. Panguva ino vari kuti vakuya vachimora each and every inch yespace yavanongosuspecta kuti ine maminerals. Vakashaya maminerals avari kuda votosiya, havavhari makomba votoenda kune imwe nzvimbo. Tiri kuti people's farmlands panguva ino ari kuuya achitorwa vachidhiga again, vachingosiya zviuru zvemavhu nemadhaka. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Kana kuna section medu, subscribe or like, chita on the bell icon.